yaka vakagara pamushaka tinopisa kudai. Oi, ndisei. Ndogara ngokushanyira asambovimba kwedu. Mubuya manje togenda zviro zvamajuru kuchuru chekwamasibhedhe chiye. Kutsvakaiko kana uri mwana majuru mudrezi rako iro. Hamborumi majuru. Unoona zvekumhanya kamudrezi rako. Hande kuista zvasamiri kuista. Handisi kuenda. Hande vana samunamati kaini. Ndewe kaunamati. Mwakati nhasi chika ndo pakapuwa Judas mari atengesa Jesu. Ndopasvakapuwa mari yesi Judas. Judas svaida mari asikana. Judas tengesa Jesu chaiye. Svaida anotenga Lamborghini. Kana svaida kuakazi manchori marare Judas. Asi dendevani Judas. Ndakuvara nezvizepeni. Mari yose akapuwa Judas. Dai wane zvizepeni. Kweyo magirazi wamaoneka asi mazisera. Kune amwe kune makumbo kai. Ana maziso. Nezuro akandibhowa senzeni. Dadi. Wakandibhowa svika pekupesiri. Haungafambi uchinditaura makuhwa kuna mbuya Piasoni kuti kwanzi ndakatizwa nemurume wewe. Handisi kutombokusekerera kana. Mbuya Piasoni mazi utoni makuhwa here. Iwe ndiwo wakaudza wakazviwa nepi. Ndakawazvitogwa nana Bridget inoitwa Maggie vakatizwa nemurume wavo vakatoenda kugirlfriend. Saka waida ndifambe ndakanyora sign post yekuti murume wangu awana basa kumakorokoti. Awana gomba rekuchera. Uriwo muteera ude kumadira unoita mari uchera murume wangu. Unowira mugomba imomo ufushigwa ikoko. Ndikusekerera asi utombofara kana. Kutonditaura nambuya Piasoni kuti oswera muchinditaura. Hanzi looking for tomatoes. Muchitaura zita rangu. Anaona tombozvifarira nezuro. Waudze kuti mbuya Piasoni kana uchiya kumagarden wataure chishona. Kuti utaura vhenda looking for tomatoes ye.